mwenye wende wanosungisa wazezenga ya mkwasha wa chumula fuma yangu. Mshule mkunge vavira babambo pesa na kupinda mudare. Waka zenda mba. Tezo araba kazo gamjira jimwe chikamu chaka fa mkwasha. Ndizo. Isho kwa hali. Mkabi wani.
Mumbriyo se zatanuno kuzudai wani mukomana yeye. Lakini zasungwa tibo tu tini na uno uno karama mashaka ku ugadira magadi. Ijungo sika na kumina, tangu ni mnyani. Kita utole chini, utole mmoja, kwa sasa mumbiri kaya. Manawa ni kwa kitu kwa sababu kumpa yeye mali, akatoa mali yeye, akaje mali akaenda nayo. Nasi dai sulto singa nini? Baba choko ni rukuma kapoa 160. Aiywa. Andi na kuona kagadi rudi makai kuti ndiuga kumpa mti. Mnyai wa isa mchira mali ya... Baba icho kwa dee, ukima kapuwa $60. Anjira kupiwa. Kwanye ripa maganyura mkwashi? Joto kwa nakuwe kwa mama ndeja mkwere nye hazi. Ndoto de mateta ya mnyai wangu kwa chitipo. Angu mabungu. Alright, icho kwa dee, ukima kagashira mumbu. Iya, ya mazwami. Kakana kawa indi uendekeza pa kukata. Alright, imimi nasi mkulachi? Nasi? Inotoda zunu, zataka nyorela na muna novena. Sechi. Sefuma inoti mari. Ya, ya, yose kutifuwa mwomucha yo. Haina kukuya. Chaka iti pasha wangu opindia mwusha yo kupinda mwusha $40. Haina kukuya. Chiripa juwe. Chosoti magashi. Chiripa kwa mwenye wende. Nyayiripa. Vakasiana. Mungu taura jivana baripo. Ema bacha, hapa isina, mabacha nurewe guwakumunu wa aripo. Hapa tukungu taura, zekutaro urewa na baki. Enda hapa makapu wa mwembe wani, which is good, tinotenda. Number two, kuro watu mwembe wani, yaka enda kumkomana. Andiba nava, ani wangani? Andi itu. Itu, msikana nukomana. Mukawana I 160 plus 60 inoita kuti mari yenyu idzike. Pari zvino masara ni mumbe 2. Asi mukawana mukawana information ano oltiwa nekuti kana muka nenge yapinda pa 220. 220. 220. Mwana wacho alipo, mwana wawo makapamari. Vapi? Mwana sano makapamari mwana wawo. Alipo. Ulipo bana? Saka mukauya nayo, zvinoreva kuti kwasara 1. Saka every moment ndai makabata mumbe 2 dzasara. Kwavari kuti mupedzere mugarawo. Saka kana ndichikumbira mama. Iko zvino ndi mwana igore rino rakaoma handiti. Ndapa mumbe lasimani. Wani handiti ka. Imwe futi. Iyo. Pandaka uya paya. Ndainyara kutaura pamberi pavashe kuti ndikutambira mambo akati wakapa mumbe kupi. That's why vaka ini pandaka vapa mumbe kali hombe. Vakana kurwa kuti ah vakangwa chandiro zvakadi. Vachandi kunguye kufa. Bose sei ndichidaro mambo wangu. Ndine vana 2 vari ku college. Vanogwadza kubudisa mari. Handiti ka. Ndine vana 2 maform 4s. Ndine vana 2 maform 2s. Baba wangu zvakashaika ndinoda kubata musha wangu futi. Saka one time pandakasvika ndichinzi bavhura ngoro chichi. Baba chikumbiro chenyu mangu wacho baba ikono tirimunzara. Chimbomirira munzvimbo ndiro. Nekuti muri kuti mamunzara ndakabvisa imwe mombe izvozvi. Ndapinda mudare. Ndichi chemo changu kupereka kuna changamiri chete. Chichi. Kwasha wenyu ari kuti kune nzara baba. Ndinozviziva ndinofanira kuora. Ndakatosacrifisa kutokupai mombe yekutanga. Asi ndichikumbirawo baba mundihwewo chikwere pinda chiwo. Ndachikumbirawo kuti ndozobvisa ngo rinoyo. Ugareyo baba. Mambo wangu. Ndino zvose zvinotaura kwasha wekwasha. Hapana chinhu chakabisa chisiri mubhuku riri pano. Iye tsamba iri mubhuku pano yakasarira bharake bepa rakatochekwa ndorakaudzwa zvakangofanana. Hapana chinhu chake chakabisa kana kuti hukuro dzaanotaura zvisina kunyorwa mapepa ari pano. Chokwadi ndinokutaurirai. Handiti akabvisa mombe gore rino iri. Haindiye mombe imwe chaiyo kubvakuroora kwake pose. Izwai iyo mombe imwe chete iyoyo. Yakabva kuroora vana.
Amcharo zimana wenyimi uya kurora vana vake. Ngawe ne information ye ye 16 or 160 Ng'ombe zake dzatamuchanja nhasi itu. Zose zvinotaurwa izvo mambo. Hazvina iye muka mwana wangu vakarambana kudarira piko. Kosaka mukadzi wake. Aiwa izvezvi vanotowirirana number one. Saka vari vose. Vari vese. Vari kupi? Iye wakatomuvakira patara chaipo chaipo mhiri kwasasamimu. Ndopa anogara makore wanga aripo. Huswa hwacho hwokutovakisa ndiye akatenga. Nevana vake vaviri vari vese ikoko. Shoko rokuti vakarambana ini. Handimborizivi. Kana kumboriziva pano. Uye hapana chinhu chaakabisa chisina kuyopa. Ini zvaakanditumira mwana wangu wenyu. Kunditumira kuti ndiona. Zvaakatuma mwana wangu handina kuramba. Mudzimai hazi maoko angu ndiremuzi pavakauya kumba musuupatava pamomba ndika vakauya muchembe vakafunga munzi vanoti nhai vamuye wenyu zvamauya pano urungoya muchikodhimanda mari iye pamakambotanga kupuwa dzimwe dzimari murume wepana pamwe kumuona here zvikanzi kwete zvikanzi aripi zvikanzi Nomwana wangu mnaini. Ndiyo wakawe ni $20. Yakani chengesa pepa hivi. Rakanzi. Chinyo raisu za munu da zose baba. Inini wakuda kurora mkazo wangu. Chifi saisu zose za munu da. Saka pepa hivi. Rakanyo wa. Rake. Rakafana na nera mwivi. Nera kache kwa hapa. Pepa hiruru. Yora kache kwa hapa. Kache kwa hivu. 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 Zamunoona kuzakanaka hii. Ndio somtema wakuti na osi ya shangaza. Hapana pataka kona na hapa. Mchanga, shangaza. Baba. Atina umbo uko kutu magaramba. Rais. Zogaya kutari mtuwa naini. Ni mkazi. Ata ule kutu ndagaramba.
Kana I'm sorry, ma'am. Nine and the Pumbo that23 Ah, mungu findo ba mchakuti.